mwedzi ndisina mukadzi akatuka amai vake kuseri kuvharidzira baba ndiro kwabvunza nekwatema amai ndopaona kuti kwete mwana wangu baba havasi kuramba kufamba ivaona kuti hatifambe mwana ari kuvataura kuti nditsvaganye mari imimi baba tifambe ndikati kwete kananga inini iyo tsvaga yako tiende kwese kwaunoda mwana wangu ndikutorwadza uri kufa kuita mhuri yako inini kuti ndizosimuke pamusha pesa panga achinetsana nababa wake akazondituwa musi wachona kuti ndizosimuke imi maamai muri kundirambidza kuita zvandiroda muri kundikonjesera tsoro dzangu pani nenyaya yechichechi chenyu chamunoenda chezvino zvimapusisa wanin'ina wangu akuteedzera inimi naye kuenda kuchichechi kwenyu zvinhu zvangu zvikutadza kufamba kubva nhasi amai munamate mugonamatisa wana wangu ko vari kutocheva muchibhedhu chenyu chashiwaimba chamunorara imimi nevarume venyu ndino mushonga wandinawo wandirotombouya nawo ndichida kuti ndikuisirei imimi makafa nevarume nyamuna basa enda ndichika ngozi pamberi pangu ngozi hachisi chiro baba nawana ngauroya asi ndakati baba ngatifambe timboziva kuti sei ndikusangana matambudziko ngoti madzimai angu paungotakura pamberi pausvika kuti manisiya wana wangu waringoshara. Schema Construction is ready to serve homeowners, carpenters, builders, contractors and businesses with quality ceiling, wall skimming and tiling. We also supply ceiling boards and accessories, cornices and centerpieces, skim light, rhino set and plaster products, tile adhesive and grout. We also provide professional ceiling design and construction services for residential and commercial properties, from stylish modern ceiling concept to expert installation and finishing. Whether you are building from scratch, renovating or upgrading your ceiling, Schema Construction is your trusted partner for quality materials, reliable workmanship and impressive results. Contact us for quotations, prices and bookings on the numbers on your screen, or visit us along Gweru Road opposite Metro Pitch behind Housestead Brothers in Gweru. ya mukomana zviswa mwana wangu asari nanga uroro kuti baba mandipedzera mhuri yangu ndoti mwana wangu yatifambe mwana handina baba uri kundinanga urowe kuti vamapedza vana vangu Msoroida izvo kwete baba nawana ngauroya asi ndakati baba ngatifambe timboziva kuti sei ndikusangana matambudziko ngoti madzimai angu paungotakura pamberi pausvika kuti manisiya wana wangu waringoshara wawana 4 pamadzimai akasiyana siyana vana 4 pamadzimai akasiyana siyana saka kuzunanga kuda baba kuti yatifambei ukanga waone pakufamba kwandiri kuita ini ndiri kubonza uchireketo uri pamba pedu pandiri kufamba ini ndiri kunzi uchireketo uri pamba pedu pamba pedu isipo wabereki wangu vabereki vavo saka baba hauna wananga uroya hana kwananga uroyi asi uchireketo pamba pavo hana kwananga uroyi ndakati uchireketo uripo pamba pedu ndanzwa achiti zvinoni bhozi munhu akasaka chambudzika nyangu ndakatofamba ndakanzwanzwa pakodwa rokodisa but ndakaenda baba ndatambudzika ndimbotsvagochicha nditambudza mumbamu ndichiziva zvangu chakaipa ndinokuti unoti baba muri muroyi unongoziva kuti kudii unongoziva kuti kana ndichifamba ndogona kutofamba ndovanatozvoronzi mukoma wokugidza ari kuita sei asi ini pandinozouya kwaana adwechi kuti mukoma imi muri kune zvamuri kuita kwandii ndongoti mukoma matambudziko angu kuona here mapira kuti vana muri kutowo chii uyobvataya ngachifambei kana kuti inoona tada ndafunga kuti timbofamba anenge mazina unangwa munhu pamusoro emisati mataura une vakadzi vangani ndine mukadzi wani waita varasikirwa nenhumbu dzevamadzimai mangani 4 vakasiyana siyana saka iwewe wakachena haina kusati vangu ndakachena sei uri kuti wakachena ndinofamba chibatsirwa inini handisati ndambosangana matambudziko kunzi baba muchimbotaurei nzira dzamukafamba nadzo aiwa kubatsirwa neiwewa porofiti wemachechi wavo wakamboenda kuchipatara chipatara ndakaenda wakanzi mudii ndakangonzi matambudziko ari kuya ari kuchikonzeresa nechipatara nekuti hana yangu yarova seku vataura kuti vakadzi 4 vakasiyana pakuteswa vakadzi 4 vakasiyana vaisangana nematambudziko akasiyana
Kubata zvatikuita pedza. Ndikukurudzira mwanangu kuti hongu zvababa uchaenda zvavo. Asi kune zvimwe kuti zvaunofanira kuita sei? Zvaunofanira kuita zvinoitwa pachipatarapo mahara. Hazvine mari. Kana waitwa wakachena muenderera mberi nenyaya iyi. Tenda. Muchitari pamusoro zvakadai nokuomba. Ndinoku hana kupindura zvakanaka. Naiwo shamwari. Pambonzo dzakachiverenga panapa zvokuti mwana haazwa. Pambonzo kana wanga uri munhu. Vanhu vakanetsana vakaenda kuma-DNA. Matabaro. Saka zvatinoziva izvozvo ukaenda kumachiprofita chaicho sokufamba kwawaita iwewe chaifanira kungokuti juu. Matambudziko avo ndeiwaitaura kuti vakadzi vana vabva kumusha kwenyu kuna nhingi ari kuita izvo zvirevo kuti kakwangonzi pane matambudziko asina kunanga munhu. Unoziva kuti vanhu hatigutsikane kana zvakadaro. Ndobva futi pakuti ndoenda kuchipanga dai pamungati 1 2 3 vachitaura zvimwe izvo vatinoziva kuti maprofita chaiwanda kuyamura munhu anotaura zvaipamusha zvaita baba vanga vari apa vakazinomapo imi baba mune zvamakatora vakabvuma kuti ndafunga kuti zvakadai zvakadai. Ava ndiani mawa baba zvichemo zvako zvinoenda kuti nababa wakagona wezi kana wakaisa zvichemo zvako kuna baba usina kutaura mazwi akaipa wakagona wezi ndiwo baba vako ira. Hakuna mumwe munhu anokunda waunopa zvichemo kana zvauya pamusha. Asi kapiro ukapa zvichemo zvako kuna baba uchita kunge uri kunanga zvinopa dambudziko. Wamhenge wabva kumashure kwese kuri right. Asi unozozvinyangadza pakunopa kuti vataurire baba kuti ngatifambe. Nokuti iwe waifanira kutora baba wako mugara kana kuti mukoma wako nomunini mugara. Utaurira dambudziko rani? Dambudziko rako. Ivo mukoma nomunin'ina ndivo vachaona kuti dambudziko raya nomwana tinoribata sei. Nokuti haisiidza shuwa matambudziko anowanika munyika. But ava ndivo baba wako vanofanira kusolva matambudziko ako. Asi ziva kaendero kuna baba. Saka isho tangoti baba mwana unanga uroya amira baba. Mwana uzobatsirwa kuti abatiwo mwana pamakuru. Inoda kuti muchifamba nemwana munoda kuchikoro. Pakufamba apa manje. Kudwa munhu waita tsuku. Andizozvo. Saka sei? Saka saka ndizipo pakati penyu. Munafamba ine mwana ubatsire mwana wenyu aite mwana. Ndopane nyaya yedare. Mwana kana akakwamura ichi vana vangu vari kungofa akatadza kutaura zvakanaka. Aida kuti baba tambudzika kuti tevana. Ndibatsiriwo ndifambe. Batsirikana. Kumwe ndakuisiya yakadaro. Nokuti pamuchafamba ine mwana ngauroyi. Muchaona kuti wakachenera ndamo. Amusiiwe pamunoenda natushi. Bangakuda mombe mwana iyi makachena. Atore pamwe pakutumita nharo futi nezvaita muntaraunda panapa aita ndakangotorwa mutsaki asiya zvetunonga toti nekusera aingopa kuchikorera azvishuva vanawo zvakaita sei handizvitunonga turike hamuna saka munhu akaita nyaya ine ini pamusoro yeshambaridza nofunga dai mwana wangu akaona achitaura sematauro yaita kudai ndaifunga kuti ndaindiona kudai kunoku. Asi mukomana uyu mukadzi wake wekutanga akaita naye mwana kuchipatara. Mwana haana kuchema achibva afa. Ndobva aita naye mumwe mwana mupenyu, mwana mupenyu, mukadzi wepakuramba. Ndobva atora mumwe kwachakonda kunoku. Ndobva aita mwana wapenyu. Pane mukadziwo. Akamuramba mukadziwo. Ndokutora mumwe mukadzi kuno kwachakonda kunoku. Ndobva aita mwana primicha. Akangogara naye manzi. Mwana weibva aita sei kuti ndobva abereka mwana futi naye mwana wewe. Vamuramba futi chii? Mukadzi uyu ane mwana mupenyu. Ndokuchitora mumwe futi ukakifa. Ndokuita naye mwana mukomana mupenyu.
nhasi ndo patora mukadzi wokuguruwe angani mwana wake ndiyakuba mutsana nhau dzese idzi aita pamiri mukadzi ebva aenda kuguruwe mwana ebva akafa ane 8 months ari kuguruwo atezvara wake mukadzi auya aibva aita kuti pamiri baba afa kuti chi ane 8 months ndopataenda kubhindura paakafira kubhindura ndopataenda tese waenda kubvunza masista amai vake nevakoma wake kana chii chiri kukonzeresa kudaiswa izvi kudaiswa zvakanzi bp ndoiri kupisa chii vana iye anga ari pachitauro izvo mukadzi izvo zvakaenda esiri 2 nemakumi akasvika saka mukomana Mubvunzo wangu. Mukomana uyu akavhurika here zvokunzwisisa zvokunzwisisa ine. Because munhu asina kuvhurika brain, asina kuwana ruzivo rwokuvhurikawo mbichana, akarwara kana kuita kuchaya chaiko kuti adya chakaipa, anokonongedzera amai kana sisi. Nokuti ndo environment yaakupinza ndo yaanorarama ari. saka inini ndiri kuti changamiri pamba pasina rugare ndane mwedzi ndisina mukadzi akatuka amai vake kuseri kuvharidzira baba ndiro kwabvunza nekwatema amai ndopovanoti kwete mwana wangu baba havasi kuramba kufamba ivari kuti hatifambe mwana ari kuataura kuti nditsvagire mari inini baba tifambe ndikati kwete kananga inini iwe tsvaga yako tiende kwese kwaunoda mwana wangu ndikutorwadza uri kufa kuita mhuri yako Une vana vapenyu une vana vapenyu vapenyu 4 forward pass. but wangotsvaka vanhu 4 handiti ivo vachigubata vamwe vana vachinge vapenyu handiozvo Izvozvo. ndataura kumba kwezviti makaenda kubhindura tokutanga mungiri akataura kuti mwana akaita so ukangori Ndendiripo pamusoro edare. wakangori kwe Ndendiripo hongu. zvakanzi chiine kubhindura Zvakanzi BP asi ungoti panofa munhu apasheke murwe. Pakanzi BP asi isu patinofamba isipo. apacheke murwega saka ndizvo ataura kuti manje anga achipokana pokana tembu uyo atizvo panofa munhu apacheke murwega saka ndizvo zvamamataura Aiwa, isati kurarama. Pamusoro edare. Ichimbonzwisa munhu. Pane zvimwe zvokuti westera ogorengana hako. Zvimwe kwanga asina kuzvimba makumbo. Angakazvimba asi ndiri kukumbira kufamba nababa. Ndiri kukumbira kufamba nababa. ZveBP zvisiri zvinoita pamusoro edare. Saka iwe uda kufamba right. Taakudzoka manje kusamonera nhasi. Yes. Iwe uda kufamba nababa. Mukadzi wako akanzi BP uda kufamba nawo kuti vaita sei. Kozi nini takuzvisota kudzimba kwakaziva makumbo. Uda kufamba nawo kuti vakuita sei apa. Pamusoro edare. Takudzoka nyaya yako. Pamusoro edare. Ndata kutotanga iwo chiita vanhu uvadzidza kusvika pakuyo Ndasvika pompo. nemakore mangati Ne33. mubvunzo wamakwiriro aita samonera akafara akodzere kupinda nematauro Exactly. baba Yeah. okutanga paipai panga yatsanangurwa vachibva vanyararisa vabva vashaya kuenda kumberi achiti uyu mukomana yarichi but pazotaura kunzi mukadzi wababa akazobva pamba akaenda akabata demo achiti murundaridzatsiri pana baba ndipo pakuratidza kuti ananga baba manje pakuzobata demo ipapo achiti baba ngachipadoichiti Saka arikuti munhu ati kuno muchakabira ati izvo chakabira afamba chienda baba Iwewe aumanikidze kuti baba takufunga kuti apanda protection order. Uyu murume mukuru ane mhuri yake. Zvimwe zvinhu zvaada kuchitira munhu inda kudza kuti kutaura zvakanaka. Bhozi wauya pahwanda wati takubvunza zisitiri kwadi. Wakananga here? Wakati handina. Now pakure nyaya yeBP wati inini ndoda kufamba chete. Inini ndakutyira manjika baba ava upenyu hwavo. Hausi kumbira mune zvakanaka. Naye chama Funga kumashure uku baba vachirwara. kumbira chataura taura zvataura iwewe dambudziko mune nomwe achitaura zvakadai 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 unomukoma Mukoma ndinawo basi wari kwana bangu mumba eya vakoma vako pana mukoma wakataura dambudziko rake ndakatotaura kubvira ana bamnini wanina wawo nawakoma wangu wese tongoti dzinza rangu pano vanhu vese vakataura mumwe pano hwana waenai nazo waya bamnini vari mumwe makambotaurirwa nai mavabereki icho kati nyaya inokuoma vandiponera vakati
Yamugarire kudhuze kuti zvinga zvekushedzera. Ndoda kukura na mukoma kana kufamba. Shuwa wakafamba musimu mumwe chete wachenda pamasaprasa pamuprofita. Ndobva wauzwa zvawakatsanangurira kunzi haisiri secret. haisiri secret. Chitaurai. Akanzi mukomana une zvawakabata waiko chinondera mai. Mukomana anogutsikana nazvo uchinomonga uzvibhi izvo akanitsanangurira zvanzi baba ena anogutsikana nezvataura ndoprofita uyu kana pauda kuti tifambe futi tichibata chokwadi. Then ini ndadzokera kumba kwangu ndakanzwa ishu yekuti mukomana aiti baba ndoda kukutema nechi yakaramba ichidi ichienda mberi chete. Ndokanazofonera namukoma kuti nyaya iyi shamwari yakwamama nokuti amai kuroko asipo baba Amai vake. amai wake chaivo. Dambudziko nderei yanzi mukomana ane mashoko ataura kuna amai. Dai mukoma mazviziva tisati taenda kwamambo taifanira kugara sei toonesana kuti tinodei. Vabva kuti mabva kupi? Mukaro village. Mukaro village. Kuseri ugomo. Chipore. Takenda kunyamanga pakipa. Pakipa. Munda ndowani? Wangu mundoni. Zvondo mufana. Asi iwo saka ukuendeni kusipiti baba. Hauna ipapo ndaka ndegadzirwa baba muye zviwirirana nawo. Kana usawirira nawo hauna chi? Hauna nhaka ipapo. Pane zvinhu ndoti iwewe unotsvaka kugara mufamba usingagari ipapo unozomuswa 30 asi mafungira mwana akura murumurei murumurei ngaatange upenyu hwake wega kana chitakadzidza rake zvisina sinde menyu kana rine sinde menyu zvaafana nokuti uyo akaitwa ende muchiita zvamambo endai kupolisi kuti ndakatoenda kuchangamira kupolisi vakanditi nyaya dzakadai so endai kwamambo maitaaini ndakuanziraisai kuti pfungwa dzinefana kuti dzakaipa asina kunaka mupurisa kuti nyaya iyi toshiba here mutemeri toshiba kubatsirana mutemeri toti nyaya imeinde kunzvimbo ngati nhatu handiti maina nzvimbo nhatu modzoka mudarira mama vakadyiwa nezvuga izvozvo ndizvo zvaadhara ndizvozotema kana vadyiwa nezvuga adhara nomubhadhara muno kudai anochochora hazvindwa asi mwana yo ngazotane nguzi tandambe pamwe chiripo ndichokuti amai vake vari kuramba kudzoka paumba pamusana pemashoko akataura chisi hachieri musowa chanini vamwe vanofunga kuti kurima munda chete nomusowo chishana ukarambwa nanamurumbe ndounoitwa chisi aiwa muromo uyu unoparira saka vafuta vanotobata kudemuro vachidai iwo shamwari amai vako vakaramba kudzokera pamba unoti bii uramanisa baba wako wana amai iwewe shamwari dzemberekewa namai ndaitokumbirore fambai unokumbira regerera amai vakazvivisa vega mumusha vakauswa nani saka unokumbira regerero vari kumbira vari baba wese namai muruwe iwe udakuwaura kufamba naye kunazvanya mapingu gaatanga afamba tanga wafamba iwewe wozoita nokumbira regerero kune nyamafingu iye manje ndozvaunotoda siyambanje unozokasvipa ndazvozva endai mubatoona aiwa mwana wedu tinokuti adzidze kuti achadzoka muno mudare tichangurwa mutombo chaiwo chaiwo adzimai angu wauya kutobva kwaharare kuvirira nhau iyo kuti Iwe shamwari. kumba ndane mwedzi ndikuenda kubasa ndikasvika manje ndida kubata tumapoto mukuru wangu ini mukadzi handina chandakatadzirana chiteerera yanguru nyaya iyapera ava vakuru ava
Ndiwo wasora botso. Ndiwo wapinga magrovosi. Saka ndiwo wachaita kuti mufane. Ndizvo. Saka any expense kuburiswa pakufamba kwenyu. Ina kama chikone njuga munzorero mari. Achishaya mari edare pana panchibhadhara ndini. Ane kupiye changabeti. Kumashuro kubaba waishanda kwa ese Dati expense yaita pedza zokushanda kwa ese kwa baba ndikwavo iwewe ndachitsvaga mari yekufamba zvoda kufamba rini ukuzvitari kana ndaona nenda mukuru fambai toda kuchenderwa isai mari yenyu zvakanaka changabeti. Amai varipe. Amatoda Amungagona kudzokera kumberi baba asatapudzike nokufika. Nina handikwanisi pachangabeti. ira Nekuti mafikire akandiita mukomana uyu. mawai nani wamai tingogadzira nyaya yacho Munina wangu. ari kudomina uri kwende munodireiko kudaro makutinyadzisa uyu murume haasi akaita mhosva kana ari mwana wenyu tinomutunga zvakaenzerana nemhosva yake dare muno ndinoda kuti mudzokere kumba inei mokwirira dare mwana wenyu pakunzorotswa 30 yake inopinda yakazvimirira kukanganisira naamai chete murombo ndianoedza kutonga iye murombo angozviti murombo kana ashacho kubhadharisa tinokumbira jeri kuti anga ashande mahari achibhadharwa tichiti achibhadharani amai kana naisi yautaura nezvavo vanotodawo nanopinda pasi unopinda pasi iwe baba wakarwara aisonyaya muno Uyu mukomana uyu akutaura chokwadi anomwa madrugs uyu. Anomwa gombo ndozvakumapikisa pikisa. naiwe chamani Pamusoro changa. iwe chichako mowirirana mowirirana chazvo ngashakinokungwa chiri Pamusoro changa. ukona chemberei ukaibvunza kuti baba vacho izvo zvinai baba vangu varipo hapana asingazivi baba naamai unozokona kuona netiraona togunda kufunga statement tokuudza kuti kubata amai nababa vangu vatorwa sei chisumuka tatinosangana kuti dai uno famba ramangwana urukugara aiwa upanachanopindura kupa instruction ndinotofamba nawo ndinotofamba kozi ndiri kufirwa kamari inini kuti ndirambe kudzoka kumba ndakabuda pamushando nyaya yekuti mwana akati mimamai ndine mushonga wandiinawo wati kutoti ndakatomboyana ndofunga kuti ndikuisire muchikafu muchidya imimi mupeni warumenyu nokuti mimi kundirambidza kuuraya baba wangu kana kuvatema ndobva ndachimutinati mwana anotendiwa kana kukudziwa munhu iwe kana una kwauri kushandirwa mwanangu kana iri munamato kana dziringanga dziri kushandira unenge ita zvinhu zvako wakanyarara zvodzokera kumuriri saka iye akavimbisa akati ndinotoda mushonga kubva nhasi chinamata imugonamatisa makatarisa kumabhazuri nokuti mushonga ndotombofunga mweyo kuti ndakada kuti ndikuisire ndikuzochiwa handazi yakuti anosvika achidyiwa chikafuta munenge manje haana zvaanodzira mwana Baba vemati munogara kupimi Kwakifi. makati munoshanda kuharare. Ai, ashandi kuharare. Kushanda kuplandi kwamakandiwa iri pakifi. Ukwa munoshanda. Chidzokera kumwe. Padhuze. saka takagarisana nemwana inini ndakavati nini kuti ndidzoke uye mimi nemwana wenyu mapedzera iwe mfana amai ava tokuteererera amai taura nyaya inini kuti ndizosuke pamusha pesa panga achinetsana nababa wake akazondituwo musi wacho nekuti ndizosimuke imi maamai muri kundirambidza kuita zvandiroda muri kundiponjesera tsoro dzangu pano nenyaya yechichechi chenyu chamunoenda chezvino zvimapusisa wanin'ina wangu akuteedzera inimi nyaya yekuenda kuchichechi kwenyuku zvinhu zvangu zvikutadza kufamba kubva nhasi amai munamate mugonamatisa mwana wangu ko ari kutocheva muchibhedhu chenyu chashiwaimba chamunorara imimi nevarume venyu ndino mushonga wandinawo wandiri kutombouya nawo ndichida kuti ndikuisirei imimi makafa nevarume nyamuna basa ende handisvika ngozi pamberi pangu ngozi hachisi chiro nokuti mimi muri kundirambidza kuita zvandiroda pana baba wangu saka kubva nhasi chinamatai mugonamatisa kuti mushonga ndisauyisa saka inini ndakabva ndangotora changamira kuti chiri mumaoko ndochinonziregedza chiri mumwoyo hachinziregedza enda kugutsikana kuti achirega paambotaura mashoko yakuti ndinotori nawo ndotoya nawo chida kuisa anogona kuzomuisira ndo mabhiri andakaita panochita
Ora ndatifamba hivi. Ungakuenda kai. Wazotaura nei. Ungazvitaura. Handine zvimwe zvandikataura Ungazvitaura here. hongu pane zvandikataura. Waita unozofamba nokuti wasiona mapurisa mutora ende paseka. Is dangerous to use side. So I went in and verse with the motor coming. I don't say coffee. Say, and then